Zakanaka kusimunzira sicharake nyama nemwe yasichiri pamwe chete mwari wangu mangwanana notinokuongai muitiriwe zvakanaka mupiwe simba moyo yedu ngairumidze zita renyu Jesu moyo yedu ngaikuongei msharukwa nezita ramambo Jesu makanaka changamire mangwanana notinokuudza zita renyu chikonzero chichiri kurarama chinorumidza zita renyu Mwari nekuti kubwirwa hakuna vanokudza zita renyu vanokuremekedzai nevanorarama mangwanana anogamuchirai mbiri nekukudzwa zvakanaka chikudze zita renyu mweya yedu ichiripo mangwanana ano muzita ramambo Jesu. We worship you Jesus mazita Jehovah. Hallelujah. Hallelujah. Ngatimu kudzei Mwari Yesu nemoyo inofara itodzidza keihuru itodzidonitirwa Yesu Yesu ngatimu kudzei Mwari Yesu
Oh
Jesus, we worship you. Lift your hands in this morning. Yes, Father, we thank you. Kana matwe mangmanani anu. Garumbitwe Jehovah. Kana matwe pachikaro chenyasa. Tendera mwari ataure mupenyu wako. Tendera mwari ne moyo wako mangmanani anu. Uchitaise zvamunona mangmanani anu. Kirimutiyo ndauya kuzoropa fatwa inine muri yangu mangmanani anu. Iti mwari makanaka mangmanani anu. Chingoti mwari makanaka. Nekuti akupa upenyu pasina muripo, akupa upenyu pasina kupatara. Mangmanani anu ngorumbidza mwari, ingoti mwari makanaka. Chingoti Jehovah, zita renyu ngarikudzwe pamakarowerwa paKalvari, pamakarowerwa pamuchinjikwa. Uti mwari, zvivi zvangu zvakasara ipapo. Mangmanani anu ingoti mwari, ndinokunai mangmanani anu nokuti muri mwari. Simudzira mwari mangmanani anu. Makanaka mwari akahanaka. Makanaka mwari we, simudzira moyo wako. Jesu wakanaka, wakanaka mwari Jesus, bakanaka nyari, kana matwe Jesu, bakanaka mamalariano, karumbitwe Jehova, bakanaka Jehova, Yesu bakanaka, bakanaka, ori, bakanaka, bakanaka mamalariano, kana matwe, karumbitwe Jesu. Nekuti makanaka manganana, makanaka Jesu. Toiba makanaka, makanaka, mori.
Makana Meamutsema Tenderamari Mamarania Borio Kanaka Jesu Utumari Nishagiri Itikimari Jesu Zamunoda Nekutua Kanaka Mamarania Ibi Makanaka Makanaka Bori Maka Maka Bori Wedu Jehovah Yesu tonamato Bori Baba wenu alikunenga mangwanani yanu. Baba wenu enyasha. Baba wenu muserene ngoni. Baba wenu muserene chichi. Mangwanani yanu baba wenu. Tauya mwari pakutinini pisa no upeni. Kino tinini pisa mwari walikunenga. Kino tinini pisa nekuchimuri mwari. I salute and I surrender to you, Father, this morning. Uchimari walikunenga. Nesitara Jesu mangwanani yanu. Torumbita sitarenu. Tonamata mangwanani ano tokusimudzira imangwanani ano iyemire kuti muri mutsvene. My situations will be changed. Hatidzoki takadaro nhasi uno Mwari vari kudenga shanduraiwo upenyu. Nhasi uno mangwanani ano shandurai zvisina kumira zvakanaka, zvatasiya zvisina kumira zvakanaka. Petiri kudzoka kudzimba dzedu, Mwari itai minana, itai mashanduro enu, itai kuzodza kwedu, itai kuropafadza kwedu zvemusati makamboita. Nhasi uno Mwari vari kudenga ngazviitwe nemi nekuti tauya mangwanani ano mutsvene, tauya nokuti muri Jehovha, tauya kugotepa, tauya kuimba yekunamata mangwanani ano mutsvene, tauya to the house of prayer, prayer center, paimba yekunamata, paimba yerumbidzo. Tauya Mwari vari kudenga, tauya Jehovha kuimba yerumbidzo, kuimba yekunamatira, kuimba yekuti tina chipomerwa, tinodzoka tarerutsirwa. Kana tauya nemitoro, tinodzoka yarerutswa. Mangwanani ano Mwari, shumirai, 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 shumirai. Vemutsvene, itai sezvamunoda. Take all the glory mangwanani ano. Moyo yedu tazarura, paakushumbirwa, parakutaurwa shoko, parakudururwa shoko. Uti Jesu mangwanani ano, pindai mumoyo mangu. Uti Jesu, pindai mumoyo mangu. Mangwanani ano, tendera Mwari, tendera Jehovha, ashumire mupenyu wako, nekuti ndi Mwari. As we worship you, Jesus, makanaka Jesu, Jesu, tiri mumweya imwe chete iwoyo. Tirangoti tipuhe imwezve korasi, tingoramba tichisimudzira zita iri. Tiri panguva yekupemberera kufa nekumuka kwemwanakomana, kwakaita kuti iwe neni tive neupenyu. Ari pamuchinjikwa akati zvapera. Mangwanani ano ngatingodzokerai pamberi paMwari, tingosimudzira nekutenda rudo rwemuchinjikwa, tingotenda nyasha nesimba ratakapiwa pamuchinjikwa. Mambo Jesu watakura ameniku Uipa Jesu Baba iya
ukaripa Baba iwamo Osa Jesu Baba iwangu Osa Yako Iwa munu Iwa munu Une titi Une titi Usata Makanaka Jesu, Makanaka Jehovah. Tinotenda maru hari kudenga na kuchimuri mwana. Neiroro para kaira pa kauva. Neiroro para kaira pa muchichika. Maru hari kudenga mangwanani anu. Tika shamba mariri. Nika visa chitato zenu. Nekuda kwero parenu.
nekuda kwekurowerwa kwenyu pamuchinjikwa mangwanani ano Jesu takuibatoti raparara iro ropa rakaenda paKalvari, raparara iro ropa rakaenda pamuchinjikwa, iro ropa rakashamba kutadza kwedu, iro ropa rikashamba moyo yedu mangwanani ano takuti rakanaka Jesu kutswai nekupuwa mbiri mangwanani ano iye mine kuti muri mutsvene rakanaka iro zuva ratakatenda kwamuri kuti Mwari muzopararisa ropa renyu paKalvari muzita raJesu. Tinokutendai Jesu, zita renyu ngarikudzwe mangwanani ano. Tinokutendai nesimba renyu remuchinjikwa rakatipa upenyu, rakatibvisa kubva kuzvituko, ropa rinopupura zviri nani pamusoro peupenyu hwevana vevanhu, ropa rakasiyana neremhuka. Tinotenda mangwanani ano, zita renyu ngarikudzwe. Tingopa Jesu chipo chekuombera. Mangwanani ano kereke tirangoita mheremhere tichifarira musharukwa, muridzi webasa, muridzi weupenyu, muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Tinotenda ngaakudzwe Mwari uyu. Pamazuva edu akatipa vatungamiriri vakabva pamoyo wake. Panguva ino kereke ngatingoita torai mukana uno wekufarira nekugamuchira mufundisi Jiriji naamai, mufundisi kereke inokudai, mufundisi Mwari wenyu ngaaramba achikugonesai kudeclare zvikuru pamusoro peupenyu hwedu, pamusoro pekereke, muzita nemuropa ramambo Jesu. Tingawane patingagare tichitenda praise team nekuti tungamirira kwakanaka, tivarovere maoko vachitora nzvimbo dzavo. Tinokutendai praise team nekuti tungamirira mukushumira. Tiri mweya umwe chete iwoyo wekufarirana nekugamuchirana. Rega nditore mukana uno wekungoti vana vese ngatingosimukai tifarire vabereki vedu, vana baba nana amai makagara ipapo, tinangoti kereke takabatana nevana tikufarirei. Mayouth Sunday school nemateenagers ngatingosimukai tifarire vabereki vedu mangwanani ano. Vabereki vose tinokugamuchirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes, rega ndingotorawo muno mukana kuti ndifarire vana vedu veSunday school vachienda kumaclasses Sunday school. Haleluya! Yes, you can go to your classes. We love you so much. Kereke rega nditore mukana uno kuti ndisvikewo pandinofarira mayouth nemateenagers, vana vatakapiwa naMwari. Mayouth nemateenagers inzwai kugamuchirika muSunday service yezuva ranhasi muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes, rega iwo ndingotorawo mukana uno wekuti ndigamuchire utungamiriri hwese hwepanzvimbo ino. Vatungamiriri inzwai kuitirwa zvakanaka muSunday service yezuva ranhasi. Pamunobata Mwari ngaaramba achikupai simba nezviono zvekwamuri kutungamirira ikoko kuti basa raMwari rienderere mberi. Tinokugamuchirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes, panguva ino rega ndipfuurewo mberi nekugamuchira. Tiri mweya umwe chete kugamuchirana. Rega ndigamuchirewo vari kutiona online. Vari online tinokugamuchirai, we recognize you muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Tiri mweya mumwe chete iwoyo. Rega ndisvikewo pandinogamuchira. Tine vaenzi here muzuva ranhasi? Kana muripo chingotiradzaiwo nekusumuka pamuri ipapo, mungomira tigokuonai tigokugamuchirai. Maashers tibatsirewo kana tine vaenzi vanisiri kuona tingovagamuchira. Sumukai henyu muri pamuri ipapo. Tinavo vaenzi here? Ndibatsirewo, handisi kuona. Yes, ndiri kuona vakamira. Yes, vakadaro maashers vabatsirei vauye kuno, vangotora mumwe mukana wokuti vauye kuno tigovagamuchira our Roadport way. Yes, vaenzi uyai henyu, sunungukai kuuya kuno kumberi tikugamuchirei, tigongozivanawo kuti ndimi anani. Tiri
tese tinonzwa shona. Alright, zvakangotinakira. Vaenzi vedu tinokukwazisai nekukufarirai panzvimbo ino yeRoadport Prayer Center. Mangwanana ano rega ningotora mukana wokuzviintroducer kuti mundizive uyezve nemiwo taizokumbirawo kuti mutizivisewo kuti ndimi ani, mabva kupi, uyezve matishanyira zvanhasi here kana kuti mucharamba muchiuya. Kana mune vakukokai munogona kungana makasununguka kutiudza kuti vakukokai ndiani. Ini ndinoitwa Baba Nyamunga. Ndiri murume ane mukadzi mumwe chete nevana 3. Ndinogara kuHamburg. Ndinopinda pasi pakereke pano pasi pamufundisi naamai Jiriji vakagara apa. Saka munogona kungotizivisawo kuti ndimi ani. Ndokukwazisaiwo mose muzita Jesu, amen. Inini handisi muenzi wokutoti muenzi chai. Ndinotozivawo baba naamai Jiriji. Ndiri amai wamai Maodzwa vamai mbopinda navo pano. Ndinonamata AFM in Zimbabwe, kuZimbabwe, pasi pababa naamai Musasa paVhengere Assembly. Saka ndauya tashanya kubvawo kuZimbabwe, takauya naamai Maodzwa kuti tizoonewo vamwe kuno. Tiri kudzokera muzita raJesu, amen. Ndinokukwazisai mose muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene, amen. Ndinoremekedza Baba vari pamberi pedu naamai, ndigoremekedza zvakare ukuru hwese hwekereke, Mwari vari mubatsiri wedu, amen. Inini ndinoitwa Mvangeri Chiwaula, ndiri hanzvadzi yaBaba Chiwaula, ndiri mukoma zvakare waamai Nzima, ndiri tete vaamai Chiwaula, amen. Mufaro wangu kuti Mwari vandipawo mukana wekusvika panzvimbo ino. Ndofunga mumhuri medu takaberekwa tiri 4. Pau4 hwedu ini ndandisati ndasvika mukati memba ino. Saka mufaro wangu kuti ndazadzikisawo chishuwo chehama dzangu kuti tigonyengetera tiri mukati memba ino. Mwari vari mubatsire. Ndinoziva kuti handina nguva ndiri muno, ndiri mushanyi. Ndadzokera kuZimbabwe, ndinobata ndiri kuchechi yeUniting Presbyterian Church kuZimbabwe. Ndoda kutenda Mwari zvikuru neuvapo hwavo mukati meupenyu hwedu. Chandinongotenda nekuziva ndechekuti Ishe vachadzoka zvakare, amen. Haleluya. Nokwazisai mose kereke ino maina baba. Indoitwawo Sibonge Tandira, ndogarawo kuno kuRoadport. Ndiri muzukuru wambuya Nheka namai. Ndauya kuzokushanyirewo muzuva ranhasi. Tinoda kutenda chose maita basa matishanyira, mapepa amakapiwa, amakabata. Rimwe racho rinongotaura nezvekereke ino, munokwanisa kuritakura moenda naro mozonoverenga pamunenge maita mukana kuti mungozivawo nezvedu sekereke. Rimwe racho kana makasununguka munongofila madetails enyu ipapo, then morisiya. Munokwanisa kungopa maashes kana kuti nguva yeoffering munoisa muoffering basket. Mukakundikana pane izvozvo, secretary paachasangana nemi pamasofa aya ari pakona panopera service, munogona kungozongorisira ipapo. Tinoda kukutendai, inzwai kugamuchirika muimba ino, mungatora henyu nzvimbo dzenyu. Tichivarovera maoko. Haleluya kereke. Panguva ino ndoda kuti ndidedze vane maitems ezuva ranhasi. Pakuuya kwatichaita tichauya neorder iyi. Sister Mbali vane 1 song. Mai Maodzwa vane testimony nesong. Saka ndichangokumbirawo kuti tiite muchidimbu tisinganyanye kutora nguva yakakura. Amen. Munogona henyu kuuya Sister Mbali. Varovere maoko vachiuya. Amen. Tarubidza Mwari nokuvaimbira. Muigwa maita mvura, mugungwa maita mhepo, tichatizirepiko?
tichaponeswa nani? Imomu igwa maita mvura, mugungwa maita mhepo, tichatizire piko, tichaponeswa nani? Imomu igwa maita mvura, mugungwa maita mhepo, tichatizire piko, tichaponeswa nani? Danai Jesuyu, Danai Jesuyu, Danai Jesu varume, Danai Jesuyu, Danai Ivami, Danai Jesuyu, Danai Jesu varume, Danai Jesu. Ibo munyika maita nzara, munyika maita denda, tichatizire piko, tichaponeswa nani? Imo munyika maita nzara, munyika maita denda, tichatizire piko, tichaponeswa nani? Tatidana Jesu yukadana, Jesu yukadana, Jesu varume, danai Jesu. Imidana, imikadana, Jesu yukadana, Jesu varume, danai Jesu. Igwa dzikama, mhepo chipera, mututu chimira, chikepe chifamba. Igwa dzikama, mhepo chipera, mututu chimira, chikepe chifamba. Imidana Jesu yukadana, Jesu danai Jesu varume, danai Jesu. Imidana Jesu yukadana, Jesu danai Jesu varume, danai Jesu. Muzita Jesu, hallelujah. Mfaro wangu kuwa pano, my last Sunday, it was 16 April 2023. Ngendadzoka nas 27 April 2025. Hallelujah. Ndokwazai mose muzita Jesu. Mama na dedi ndokudai. Sisi wangu maichandidzura. Hallelujah. Ndakungotenda Mwari vari kutiitira zvakanaka tiri kuNew Zealand nge tiri kukusuwa isingaiti. Zvanga zvichinakidza ndichinzwa masongo eshona unobva wanzwa kuti handauya kumba zveshuwa. Amen. Pazvinenge zvichimbotiomera tiri kuda kungotenda Mwari kuti ukangoisira daddy message vanongokudza kuti ndikutaura izwi. Pamwe pacho ndogona kuzofunga kuvaudza kuti zvinhu zvaoma zvatooma kare. Obva wangotora iti ndikutaura izwi nge zvobva zvatoita. One other testimony ndoda kungokurudzira umwe munhu. Ndakarota daddy tauya kuno kwabva kuti munofana kusidha. Maodzwa uri kufana kutobvisa 2.5 izvozvi. Vatatotasana simba kati mafundisi ayatanga mari toiwana kupi? Kuhope uko. But vakataura kuti there is something that is going to happen in 24 hours. You have to see that. Manenge akabva yataurwa nefigure. Ndamuka makusendva ndaisira daddy message. Ndikati ndarota muchinditi ndipe enge there is something good that is going to happen in 24 hours. Vakanditi Mwari vanotaura newe nevanhu vaMwari waunoziva. Saka Mwari vachaita sezvavataura. Vashonva vatomboti tozoisidha seFriday tatambira handina mari. Ndakubasa ndavaisira message ngati chingoitumirai mari iyoyo izvozvi. Tichingoitumira vanhu vaMwari ndoda kutenda Mwari kuti exactly 24 hours zvichichaya. Takanga ndabvisa 2.5 is around $200 kwatiri. Mangwana makuseni we received a testimony $1,000 in my account.
landlord akangoti hamusi kubhadhara rent for 2 weeks, zvisina kumbonzwikwa, zvisina kumboonekwa. Saka ndaungokukurudzirai kuti kana zvihombe zviri kuitika tiri uku, hameno zvenyu imi mukatadza kuzvikokota muri padhuze. Amen. Hallelujah. Ndingoimbo 1 ndikazodzokera ndisina kuimba mwoyo wangu haungafari. Hallelujah. Kugona ndekwenyu Mwari, ndoimba kugona ndekwenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndoimba kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari wangu, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Jesu, rumbidzo ndeyenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Jesu, kugona ndekwenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari wangu, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Jesu, rumbidzo ndeyenyu Mwari. Chirowe maoko kuna Jesu, kugona ndekwenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Jesu, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari wangu, rumbidzo ndeyenyu Mwari, kugona ndekwenyu Jesu, kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Mwari Baba, rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu Jesu, rumbidzo ndeyenyu Mwari. Hallelujah. Tinotenda nevese vawana zvavaita muimba yaMwari. Mai Maudzwa, tinokufarirai. Welcome back. Panguva ino ndichadedza munyori atirondedzerere gwara remafambiro atichaita. Hallelujah. Amen and amen. Regai titende baba Nyamunga vari kucheya zvakanaka nai. Tingaomberera maoko, hazvina kushata kuvaomberera maoko. Ndinotenda kuti mataura neshona chaiyo chaiyo. Tikada kuitranslata kuti munyori togona kungoti writer. Aiwa, hazvina kushata. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi uye kuti tiri kufamba sei vhiki rino Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Zviziviso zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Chekutanga chinoti madzimai vane prayer and fasting this week. Musi weThursday. Prayer points achaiswa paWhatsApp group penyu. Uye muchazobreaka fast iyi muri kudzimba dzenyu. Hallelujah. Chechipiri chinoti musi weTuesday. Kureva kuti chipiri chino ichi chemusi wa29 April 2025 kune midnight online prayer inotanga na12 pakati peusiku ichipera after 30 minutes kana kuti na 00. Regani mbotara semunhu wekuZambia 0030 hours. Hallelujah. It's only in Zambia where they say
vanhu pavanotaura nguva in 24-hour notation kuti we are meeting at 10:00 hours isusu ndisi not 10 o'clock kureva kuti we are meeting midnight, madzimai muri kusangana midnight for 30 minutes muchinamata. It's an online prayer inenge ichiitwa, saka madzimai muri kukumbiriswa kuti munge muchijoina online musi uyu. Musi weSaturday ameno zviri kuitika pano. Okay, musi weSaturday 3 May kuchange kuine jumble sale kubva na 2 p.m. kusvika na 4 p.m. pano pachechi. Hanzi muri kukurudzirwa kuti musapote chirongwa ichi. Inini nenyaya yekukurira kumusha ndakatomboenda paonline kunotsvaga kuti chichi chinonzi jumble sale because ndandichingatozviziviwo. Hallelujah. Pane vamwe vari kunditarisa zveshuwa ndaisatozviziva. Chandainzwa chinonzi jumbo iye kuzoti jumbo yakandivhara. Saka panenge pachitengeswa nai for the purpose dzekuraisa mari ipo pano pachechi. There will be a lot of things that will be sold. Handizivi kuti zvinenge zviri zvii ndosaka ichinzi jumbo. Handiti. So there will be some jumbo sale pano musi weSaturday. Uyai kana tine zvatiri kuda kutenga tingotenga zvichingotiitira zvakanaka nai. Musi wa4 May 2025 ichange iri Lady Sunday and a family day. Madzimai vachange vachitungamirira service musi iwoyo. Hallelujah. Amen and amen. Chirega ndipe zviziviso zviri maringe nekereke inoi. Monday ino hatina fasting. Kureva kuti tinenge tiriko kudzimba dzedu tichingonamata nemhuri dzedu nai. Iholiday zvakare. Tichine machurch calendars kune vanomada ngatimatorei kuinformation desk uko on our way out zvichingotiitira zvakanaka. Kereke tiri kuyeuchidzwa kunzi we have a midweek service every Thursday online na 7 p.m. Tiri kurangaridzwa kuti tijoine this service online tingonzwa kuti Mwari vari kuti chi uye tishumirwe. Inini ndinonakidzwa nekushumirwa kaviri pasvondo musi weSunday neuyu musi weThursday. Not that these are the only times that toshumirwa, but zvakangonaka kuti tingosangana sekereke online and tichinzwa kuti Mwari vari kuti chii. Chechina chiziviso chiri maringe nekereke chinodzi media team yedu inongoramba ichitikurudzira kuti ngatisapotei zviri kuitika on our social media platforms, paFacebook, paInstagram, paYouTube uye paTikTok. Let's stay connected and let's spread the message. Hallelujah. Your support makes a difference. Your bit of data makes a difference. And let's join, let's continue to watch and let's continue getting entertained on our social media platforms. Hallelujah. Kereke tiri kuyeuchidzwa kuti mufundisi vanenge vari pano musi wechipiri kubva na 9 a.m. kusvika na 3 p.m. You're welcome to visit him panguva idzodzi. But kana uine kwauri kumhanyira isa appointment. But regai tingoyeuchidzana zvakare kuti it's not only on Tuesday that he is available at any other time. Tingovafonerai motaurirana zvotiitira zvakanaka. Sevana vaMwari, let us share the joy of fellowship. We encourage every member to invite friends, to invite relatives, invite whoever you can. Church is a place of love. It is a place of hope. It is a place of transformation. It is a place where our souls and where our spirits are certainly elevated and nurtured. Imo muno mukereke wakasununguka kusanakirwa wega koka umwe munhu nai. Regai ngoti vaenzi vese mavisitors edu ndiri kukumbira kuzosangana nemi apo pa connecting lounge apo zvichitiitira zvakanaka. Kereke tiri kuyeuchidzwa kuti giving our tithes and offering is actually a vital expression of our faith. It is an expression of our commitment kuzvinhu zvaMwari or kubasa raMwari. Kushanda kwako iwe kana kuti kupa kwako kunotiita kuti tikwanise kuseva Mwari zvakanaka, tikwanise kukura sekereke uye kuti Mwari varambe vachingotiitira zvakanaka. Tiri kukurudzirwa kuti tibhadhare zvipo zvedu nezvigumi zvedu kuburikidza we can do my EFT, we can do my ATM deposits, we can also pay during the service. We have got some machines ari kumashure or kona kukanda offering basket zvichingotiitira zvakanaka. Hallelujah.
ini ndashaya kuti testimony yangu ndoinyorera kunani, saka ndazongoinyoresa kuna mufundisi. Saka regai ndingopawo ka 1 minute testimony. Ndotoziva kuti vamwe vari kuti kova vadii kungozvinyoresera. Aiwa, hazvigoni kudaro. Regai nditi nekuda kwezvatiri kuitirwa pakereke panapa, Mwari vari kutirangarira nai. Inini nemhuri yangu tinoitirwa zvakanaka. Chokwadi nyasha dzakatiwandira kuburikidza nezvatinoitirwa uye nemazwi anotaurwa nemunhu waMwari. Ndaisatozvizivawo kuti muupenyu unogona kuva nemwana anoshanda ugomukwereta mari kana waomerwa. Haleluya. Tiri kuda kutenda Mwari vakangotiitira zvakanaka kuti mwana asati agraduata akawana basa nai. Izvozvo zvega zvinotipa testimony. Ndinorangarira April unoyu takadedzwa kuchikoro chanamuna vadikawa. Mai Ruzvidzo ndine vari munhu avamo. Alright, aiwa tinotenda Mwari. Takadedzwa kuchikoro zvikanzi huyai. Taudzwa kunzi tangoti tikuudzei kuti gore rineri mwana wenyu ndiye anenge ari head girl. Haleluya. Ini ndakatanga kutarisa kwangu kwandakabva. Hapana akambondirangarira kuti ndogona kuita head boy. Nekuda kwekuti uniform yangu yanga isingazikanwi kunzi kararudzi. Haleluya. Panga pasina chekutarisa. Asi kana Mwari vari kuita nyasha dzakadai, ngatingorambai tichingovarumbidzanai. Uyezvo zvakare gore rineri, iwo mwedzi unoyu ndakabva ndaudzwa nevanhu vaya vekuDubai, tichiri kuda kuramba tichishanda newe iwewe. Ndikati Mwari vakanaka. Pano pari kuramba pachingoitika zvinhu nai. Mwari vakudzwe, Jesu varumbidzwe. Mufundisi ndokutendai. Zvinotiitira zvakanaka semhuri kuramba tichingoenjoya nyasha dzekuva pano, nyasha dzekuva under your anointing. Nyasha dzichingovanda, dzichingoramba dzichingowanda. Mwari vari kutiitira zvakanaka uye tinovatenda. Haleluya. Amen. Tivarovere maoko sekretari vachitora nzvimbo yavo. Uyezve tichitenda Mwari ari kungoramba achiita zvinhu muupenyu hwevanhu. Neniwo contract yangu yakusvika kwainoperera, but ndisati ndagara pasi regai ndingotaurawo chinhu ichi. Ndinoda kutendawo nemukana wandapiwa nhasi. Mwedzi usati wapera, mwedzi uno unondiitira zvakanaka ndikautarira kuupenyu hwangu. Nekuti mumwedzi unoyu kumba kwedu, musi wa4 April Mwari wakatipa Tinashe. Musi wa5 April Mwari wakatipa Wadzanai Shanteo. Musi wa18 April Mwari wakatipa Mai Nyamunga. Musi wa23 April ndakazoyowo inini. Saka tinongotenda Mwari nemwedzi uno. Mwari ari kungoramba achitiitira zvakanaka. Takasumuka tose tichipa ruremekedzo kushoko raMwari raakuuya kuupenyu hwedu. Gadzira mwoyo wako, gadzira pfungwa dzako. Iti Mwari tauraiwo kuupenyu hwangu zuva ranhasi, zvandauya ndidzokere ndaa munhu mutsva. Mufundisi. Yeah. Hallelujah. Ndinotenda Mwari nemese muri pano that have come to worship the Lord as we celebrate this month ye Passover. Ndine vhesi yandoda kuzviverengera ndega ndozokumbira vamwe vose vondiverengera. Ndofunga ndichiri kugona kuverenga. King Solomon made an offering, 22,000 oxen and 120,000 sheep. 22,000, you can write 22,000. I mean, mombe 22,000 oxen. 22,000 oxen. One offering. 22,000 and 120,000 sheep. This yard can't contain 22,000 cattle. Yard inoi aigoni kutakura mombe 22,000 oxen. In 7 days continuous, pakaitwa a sacrifice of 22,000 cattle and 120,000 sheep.
2 Chronicles chapter number 7, verse 5. 22,000 cattle and 120,000 sheep. Kungodzipisa. Kungoti nekuti muri Mwari ndiri kuendesa mombe, haana kudzikwereta, haana kudziunganidza nerudzi rwekwaIsraeri, akadzipisa ega. Vanhu vakamutenderedza. Wozonzwa murume anonzi Nehemiya aitobikira mambo, achidya patafura yamambo, agere hake zvakanaka kunyika yaanga ari, but anoti handichadyi patafura yamambo nekuda kwekuti masvingo eJerusarema akadonha. Kureva kuti kana Mwari vakuda havo kuratidza umwari hwavo, pakapwanyika vanogona kushayisa mumwe munhu hope kuti asimuke apasimudze. Kana Mwari vakungoda havo kuratidza umwari hwavo, padzimwe nguva kune vanhu vanoti zvikaoma vanotiza, but Mwari anogona kuti pari kutiza vamwe iye asimudze zvevamwe, nekuti itsika yaMwari kuti kana aita basa rake anoritakura. Ndosaka uri kuona Solomoni ari kuti Mwari, ndakufarirai, ndakudai, makandiropafadza. 22,000 ndakudzipisa. Ende ropa iroro raakapisa mombe 22,000 rakanga risina kukwana. Message yangu mnasi makusenana iri kuti tine ropa ragara riripo, asi kune rimwe ropa rakanga riripo nerichazovepo. Nemabhuru 22,000 haagoni kumira paropa randiri kutaura nezvaro. Rinobva ranzi nemhaka dzedu dzese dzinoripwa nekuda kweropa rimwe chete rakangodeuka one day. Shamwari, upenyu hwauri kurarama hune ropa kumashure kwawo, ropa risingaori, ropa risingapere simba, ropa risingasakari. Rudo rwevanhu runopera, kufunga kwevanhu kunopera, mabhuru tikamapisa anopera, vanhu vakataura zvinopera, rufu rukauya runopera, but kune ropa risingaori, ropa mukaripa ngozi gore rino iri nekuda kwekuti kumba kwenyu kwakaurayiwa munhu, mukanopisa mbudzi hamugoni kubvisa ropa remunhu nembudzi, muchapiripazve. Ndine munhu here muno, ndiri kuti kana kuine ngozi kumusha kwenyu, kana kumusha kwenyu kwakaurayiwa munhu, mukanoendesa mombe, kana kuendesa mwanasikana gore rino uya munoendesa zvemumwe. But kune ropa rekuti kana wazopinda mariri warinzwisisa kuti rinoshanda sei, rinoripa mhaka dzose, ngozi dzinoripwa neropa iroro, zvirwere zvinorapika neropa iroro. Kana kwakatourayiwa munhu kumusha kwenyu kwakaurayiwa, ende handidi kukunyepera, hakuna ropa rembudzi kana remombe richaripa mhaka. Kune ropa rimwe chete. Unozonzwa zvaakutaurwa kuna Colossians chapter number 2 verse 14. Yobva yanzi akadzima runyoro rwakanyorwa neropa akadzima, rwakanyorwa nemadzimambo akadzima, rwakanyorwa nevakadzidza akadzima, rwakanyorwa nenyanga senyora akadzima. Akadzima runyoro rwaipesana nevanhu zvisinei nevakanyora. Hatirambidze vanhu kunyora, hatirambidze nganga kurapa, hatirambidze vanhu kugara matare, but tinohwanda muropa raJesu. Kana dzasimuka tinonohwanda muropa raJesu. Hataigona kurambidza madzibaba edu kuponda vanhu munguva yehondo. Pakaitika liberation struggle kuZimbabwe, kune macomrades aichemerera achiponda vanhu. Zita rako rakatopirwa muna Augustine.
izvezvi riri kufambiswa mumacorridors emwe vachiti haarorwi, haabate mari, haadye, haakotsiri, but kune rimwe ropa rakati iye akangoti kana ratouya ropa iroro inonzi the super blood, the replacer of every blood, the replacer of every covenant, the replacer of every oracle, the replacer of every meeting, the replacer of every negativity. Akadzima runyoro Jesu pamuchinjikwa. Chinonetsa muupenyu hwatinorarama, haugoni kurambidza vanhu kukupira zita rako nekuti muromo vanawo uye nguva vanayo. Haugoni kurambidza vanhu kumusha uko kutora zita rako vachiisa muhari, vanotoisa. Mukasvika muine wivi vanokuroyai. Remember, ukati fambe fambe, mamhepo anoteera vari kufamba, vakagara havana problem, vanodonha ndevari kufamba. Paunenge wakufamba kune mumwe muchinda akanzi akangouya kuzopa, kuuraya nekuparadza nekupomera. Saka kana zvakufamba ane maitiro ake, but kune rimwe ropa rekuti kana wazotenda mariri, vanhu vanogona kutora chitupa chako vakaenda nacho. Mazuva ano foto rako toritora paFacebook, toribaya netsono, tichibaya pafoto pamoyo, but ngavabaye zvishayiwe simba kana tatenda muropa rinonzi harichazopera simba. Vanhu, do you really know what Easter means? Kana kuti inguva yekungodya muviri washe. Easter inguva yekukunda. Wakatarisa mwana wako musikana so, vari kumurongera. Wakakutarisa so, vari kukurongera. Uchifamba so, vane zvavari kutaura. Unoziva here kuti kune mweya unopfeka vanhu wokungoti chese chakanaka. Vashoma vana Nehemia pakati pedu vari kuti apwanyika masvingo ngatimasimudze. But vanhu vari kuti zvapwanyika zvikasara zviri mafragments ngatizvipise. Pasambova nesaini. Ipapo ndo pari kunzi naJesu, ndakauya kuzorangarira vane mhaka, ndakauya kuzorangarira nherera neshirikadzi, ndakauya kuzorapa moyo yakapwanyika. For I have come to heal the broken hearted. Kureva kuti Jesu vachibva pachigaro vari panyika yevapenyu vaitsvaga moyo wakapwanyika kuti vaudzosere panzvimbo. Ukatarisa upenyu hwako iwewe, ziva kuti kune mhaka dzinoripwa. Maseka unozoti pane pamwe pakuti ukatarisa unoshaya hope, but ndo pari kunzi raise your faith. Wotarisa kumuchinjikwa, woti makadzima runyoro. Izvozvi tiri right hedu takapfeka hembe, but tikadzibvisa izvozvizvi nyora dziri mumuviri wedu dzakawanda, dzatakachekerwa dzakawanda. Dzimwe takachekerwa tichiziva, dzimwe takachekerwa tisingazive, but dzese dzakadaro pane ropa 1, pane ropa chi 1 rekuti kana rangotaurwa, Mwari ngaatibatsire tore nzvimbo dzedu. Mwari watiitire zvakanaka ndigokwanisa kushumira. Ndoda kugamuchira baba namai Nyamunga vanga vachicheya zvakanaka, pamwe chete nababa namai Sanyamawe vanga vachilida intercession, pamwe chete namai mufundisi vanga vachiparidza kuEnglish service, nevanasikana vangu ava vari kuda kundiverengera shoko raMwari. Vaverenge kuna Luke chapter number 23 verse 33 to 43, 10 verses. Tichaverenga. Vakati vasvika panzvimbo yainzi Denya, vakamurovera ipapo pamwe chete nembavha, mumwe kurudyi rwake mumwe kuruboshwe rwake. Jesu akati, Baba varegererei nekuti havazivi zvavari kuita. Vakagovana nguo dzake vachikanda mujenya. Vanhu vakamira vakatarira, uye kunyangwe vatongi vakamuseka. Vakati, akaponesa vamwe, ngaazviponese iye pachake kana ari Kristu waMwari, iye musanangurwa. Varwi vakasvikawo vakamuseka, vakamupa waini yevhiniga. Vakati, kana uri mambo wavaJudha, chizviponesa. Pamusoro pake pakanga paine chiziviso chakanga chakanyorwa kuti,
uyu ndiye mambo wavaJudha. Mumwe wembavha dzakanga dzakarembera pamwe chete naye akamutuka achiti, ko ndiwe Kristu here? Zviponese ugoponesawo nesuwo. Asi imwe mbavha yakamutsiura ikati, hauchi Mwari here iwe, sezvo uri pakutongwa kumwe chete ikoko? Isu tiri kutongwa zvakarurama nekuti tiri kupiwa zvakafanira mabasa edu, asi munhu uyu haana chaakaipa chaakaita. Ipapo akati, Jesu, mundirangarirewo pamunenge masvika muumambo hwenyu. Jesu akamupindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, nhasi uchava neni muparadhiso. Endera mberi bichana 44 and 45. Zvino yakanga yava nguva inenge yechitanhatu, rima rikava pamusoro penyika yose kusvikira panguva yepfumbamwe. Nokuti zuva rakamira kuvhenekera, uye chidzitiro chetemberi chakabvarurwa napakati. It's okay, ngativerenge the English version. And when they had come to the place called Calvary, there they crucified him and the criminals, one on the right hand and the other on the left. Then Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do. And they divided his garments and cast lots. And the people stood looking on, but even the rulers with them sneered, saying, He saved others. Let him save himself if he is the Christ, the chosen of God. The soldiers also mocked him, coming and offering him sour wine, and saying, If you are the King of Jews, save yourself. And an inscription also was written over him in letters of Greek, Latin, and Hebrew, This is the King of the Jews. Then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying, If you are Christ, save yourself and us. But the other answering rebuked, saying, Do you not even fear God, seeing you are under the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds, but this man has done nothing wrong. Then he said to Jesus, Lord, remember me when you come into your kingdom. And Jesus said to him, Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise. Now it was about the 6th hour, and there was darkness over all the earth until the 9th hour. Then the sun was darkened, and the veil of the temple was torn in two. Hallelujah. May the good Lord bless the reading of the word and the readers be blessed. Passover in a foundation in Genesis chapter number, in Exodus chapter number 12. When the Lord said to Moses, said to the Israelites, sprinkle blood of sheep on your doors. When an angel comes, will pass. And the Passover was something that they could do time and again. And it was a common thing in Israel. It was a moment where people could sacrifice that their sins are cleansed. Kureva kuti pakubva zvakafa Jesu pamuchinjikwa hatichaite chinhu chinonzi sacrifice of blood to cleanse sin, but we can still sacrifice of offering yekutenda Mwari or of asking, but we are no longer doing what we call sin sacrifice. Yekuuraya mhuka kuti zvivi zviregererwe. Reason being, hamugoni kuti kwaurayiwa munhu munoripa nemombe, nekuti ropa remombe riri pasi peropa remunhu. Saka chiri pasi hachigoni kutakura chiri pamusoro. Uyezve mukatarisa zvinhu zvakafanana neupenyu hwemunhu, life yatinorarama, Jesu pavano, you know what in the kingdom of God has suffered violence, and the violent shall take it by force.
ukatarisa the way the Spirit of God works in us, inotifana kutipa endurance to overcome circumstances through the blood of Jesus, not to run away from circumstances. That's why mchitwa shoko ra Mwari richiti, carry your cross. If you want to follow me, carry your cross. And the victory is certain in that cross. Aisikuti, when the journey is tough, run away. Because if you run away from challenges, then the glory of God will never be seen. The glory of God is seen in victory, not in running away. Kureva kuti ukaremerwa mumba, mumarriage, atisi kuuya toti tizai, siyai baba ava, mupiwe vari nani. Kuuya kuna vamagunda vachiti baba ndauya kumba atisi kuwirirana. Ndoti ingovasiyai mai magunda, mungonotora mumwe. Andi muri kuziva zvavari kutadza. Ehe, zvinyorei pasi. Chiadvertise paFacebook. Kuti mukadzi anogona ichi neichi ndiri kutsvagawo wekuroora. That's not what the word of God is saying. These days it's easier. You can market yourself. And kune dating sites, unonyatsotsanangura munhu wauri kuda, height, weight, color, income level, body shape. And kana iri body shape, you can even exemplify it with pictures. Tumira mapicture. Tione. Kune vari kuma dating sites, this is relevant. You know it. Ngoti dai ndakatokutsvagai makandibatsira ndazonyatsotsanangura pakuparidza kwangu. Kureva kuti you can go, but the Bible is not saying that. Riri kuti kana ndine situation, ndine ropa ramambo Jesu rakati zvirwere nezvinorema zvinotakurwa nekuregererwa pamuchinjikwa. Alright, mukadzi unogona kuchinja komwana. Ene mwana wacho umwe anogona kunetsa kuchinja because zvaari kuita unonyatsoziva kuti ndo unhu hwangu hwandanga ndinawo pa14 years. Mwana unomuchinja sei? Unonyatsoona kuti unhu uri kuitwa nemwana uyu pa15, this is me. But waakuziva zvakanaka zvausingadi kuti aite, nekuti pavakazviita hazvina kubuditsa maresults akanaka. Zvimwe zvacho takazviita nekusaziva, zvimwe zvacho takazviita neenvironment, zvimwe zvacho takazviita takagarwa nemweya yetsvina yataakuona kuti wanga vakambondigara vagara zvemwana. Zvimwe zvacho uri kuona kuti rudzi rwedu kwatakaberekwa ndo mararamiro aya. Chinyoro ichi chakanyorwa mumhuri. Toenda kuna Colossians kunzi zvese zvaipesana nezvakatinakira zvakadzimwa. Kureva kuti neropa raJesu we can go and to make our children not to suffer the same thing that we suffered at that age through prayer and the blood of Jesus. Ndo yaakafira pamuchinjikwa kuti zvanga zvisina kunaka zvaakufanira kunatswa tizvinamatire zvinatswe. Ndosaka uchizonzwa achiti it is finished. Ndaverengeserei 2 Chronicles pandanga ndichiti pakaurayiwa 22,000 cows, pakaurayiwa 120 sheep. Ndanga ndichiedza kutsanangura kuti masacrifices ese nekukura kwaakaita haaenzani neropa raJesu rakasacrificwa ka1 kuti ribvise zvivi. Ropa raJesu rakaitwa kuti ribvise zvivi nekuti pakanga pasina imwe nzira yakanga yaonekwa panyika inobvisa zvivi permanently. Amen and amen. Kureva kuti iyo zvizvi mukatarisa kuti vanhu vari kutaura nyaya yeminyama, tiri kutaura nyaya yengozi, tiri kutaura nyaya yebarrenness, tiri kutaura nyaya yekuti mumhuri mune zviri kuitika. How do we rectify situations akadaro? Panodiwa ropa raJesu. The Passover, it means pass then over. It's a time yekuti tiri kurangarira kufirwa kwatakaita pamuchinjikwa. But you cannot connect to the death and the resurrection of Jesus when you don't have faith. The tool to tap into that power is your faith.
ndakadzidza chinhu 1 pataidzidza kuchikoro. Waiona kuti the class yemaths was the smallest class. Why? Vanhu vaiti vakaomerwa vaibva vadropa. Vaiti vakaomerwa vaibva vadropa. But ukatarisa muupenyu ukava equita, haunzwisise the sweetness of victory. And unenge waleka the quality of perseverance. Because kuti unzi uri munhu anaenda kumberi, you need to persevere, you need to endure, and you need to enjoy victory. Jesu vari mugarden of Gethsemane vanoti Mwari kana zvichibvira mukombe uyu ngaudarike. But Mwari vakaziva kuti vakabvisa mukombe uyu pana Jesu, tese tinoita nungu, tese tinongoti kuomerwa tatiza, pakangoitika kamakuhwa watotiza, ukangotsunywa watotiza, mari ikanonoka kupinda kubasa watotiza. Kune munhu wekuti you are always running. Mumba chaimo mukangokanganisana 2 minutes hauchatodyi. That day you don't even eat. Wakutonorara. Kuchipisa unenge uri magumbezi just because mangotadza kuwirirana 1 minute. Makamboona vanhu vekuti munogona kuwirirana kusvika muPretoria, motsamwisana kusvika muPolokwane, mowirirana kusvika muMessina, motsamwisana pabhodha, monowirirana futi mumasvingo, mozovhiringana futi kudzikisa mabhegi kuZimbabwe. Muri tu muchifamba mese. Tarisai rwendo rwamunofamba. Munobuda mba matoburana, wanonoka matoburana. Maakuda kudya muPretoria mosekererana kuti mari ibude. Maakunosvika muPolokwane maguta moburana futi because you are laughing. This is reality that people are living. Mudzimbabwe. Kune vanhu vaburana vachiuya, vagara ndaakuparidza ndiri kukuonai, hamugoni kutsamwa muri kusekerera. Muchibuda mobva matotangira pamasira. Kune vanhu vanobhenga kutsamwa, pane vanhu vanobhenga enga. Taibhenga enga kana tikarohwa. Ndakakura ndiine sister yanga iri bit bully yandaiteedzera. Ainyatsokuudzai kuti hamudyi musati machera mvura mumabhaketsi akati. Saka zvataita tainyarara tochera mvura. Mai vakangoti yangoona mai vati mveto vatairasa kuti hauchatiroika ko uchatiita sei, handi muchengeti wedu ave, kureva kuti takabhenga kuti tachera tisingadi. Saka nekuti haticharoveki tadzokera kumaoriginal settings, mabhaketsi ngaawanikwa asina chinhu. Kune vanhu vanorarama upenyu hwakadaro, but kana tazopinda muropa raJesu munoshanda chinhu chinonzi perseverance, endurance, forgiveness, and true love. Dai Jesu vasina kutida, zvinonzi for he loved the world that he gave his only begotten son, and he endured the pain of Calvary. Pairoverwa Jesu, muridzi waJesu airwadziwa, but he endured the pain for us to be who we are. Handifungi kuti zvaifadza Mwari kuona mwanakomana achipiwa vinegar, zvaisafadza Mwari kuona mwanakomana achibayiwa nemuseve, but vakatendera kuti zvidaro, vakaenjua kuona mwanakomana achitambudzika kusvika pakudzima zuva. Mwari havana kubvisa pain pana Jesu, vakatodzima zuva kuti panyika parege kuva nechiedza, vanhu varege kuona mashura ari pamuchinjikwa for the sake yekuti mhaka dzedu dziregererwe. Amen and amen. So Passover inotibatsira kuti tinzwisise how we were saved and why we were saved. Unoziva pane chinhu 1 chandakadzidza chekuti certain things once they happen you can't change them. Kana vakutozochinja wakuda chinhu chinonzi forgiveness through the blood of Jesus. Certain things you can't change them. Kune vanhu izvezvizvi vari kufaita nemhuri, ndakaberekerwa ine n'anga, ndakaberekerwa in this situation, ndakachekererwa inyora, sei vanhu vasina kundiendesa kuchikoro, sei vanhu vasina kundiitira zvakati. Ndopari kuzonzi paya even if your background is not good, wakaberekwa musituation isingaiti, usina zvinhu zvinoita kuti uite zvawaakuziva, but now because you are in Christ I qualify you like that.
I'm not going to change your situation. I'm just going to qualify you in that state. Ndosaka Mwari vasina kubvisa Moses, vasina kubvisa kukakama pana Moses, vakamutendera kuita kubuditsa vaIsraeri akadaro. He just qualified him. Pauri kuchema chema ne background, pauri kuchema chema ne zviri kuitika, pauri kuchema chema ne pauri kupfuura napo, ask God to qualify you in that same state, in that same condition. May he not qualify you. Mukatarisa, this is exemplified on Calvary. Imwe mbavha iri kuti kana imimi muri mambo vevaJudha zviponesei. Imwe mbavha yobva yati ini newe takatadza, tine zvivi, ngatigamuchire condition yedu, but Mwari chinditenderaiwo kuti kana mazoenda muumambo hwenyu ndipinde ndakadaro. Jesu havana kuchinja vaakauraya kana vaakabira kana vaakakanganisira, ari kuti wakadaro unonosangane neni kukingdom yangu nhasi. Why? Vari kuenda naye akadaro. He is being qualified like that. Why? Atenda kuti mwana komana waMwari wekumusoro kudenga. Haana kutenda chipianiso chakanyorwa kuti this is the King of Jews. This is the King of Jews. Atenda kuti mwana komana waMwari akanopinda akadaro. Pane ma situations atinawo muupenyu ekuti you cannot ask kuti sei ndine mwana but ndisina kuroorwa, because hauchagoni kudzosera mwana mudumbu. Ende mwana uyu atouya panyika aine nyasha dzake dzakatomugiriri dzakatoringana nerukuru rwaMwari wakaiswa pamwana uyu. Waakutongopinda mumarriage mune munhu anokuda iwewe, achibva ada nemwana wacho, achibva akunzwira tsitsi pakurwadziswa kwako, kureva kuti God is qualifying you in your state to enjoy the gift of life that he came to give. Ndine munhu here? So Passover iri kureva kuti Mwari vanogona kutiendesa kumberi takadaro. Mwari vanogona kutigamuchira takadaro. Unoti pane mamwe situations ekuti you can't change. Yozvizvi ukafunga kuti they are sending, passing over, it means he is taking us, he is blotting the handwriting. Remember, he is not changing the condition, he is changing the handwriting. Ari kuchinya. Pane pamwe pekuti unogara pasi wotanga kubvunza mibvunzo. Why? Pane time yandaibvunza Mwari patainyora ma A levels tainorara ground Namanda. Pakauya ma results, they were not what I wanted and not what the family was expecting. Because the family had sacrificed so much. And I took a year, ndichibvunza Mwari kuti sei musina kupindura munamato. Kusvika ndasangana another preacher aitodarika, a woman of God, angabva kuMethodist, akangopiwawo mukana wekuti akwazise because anga ari hama yamaimufundisi. Vapiwa mukana wekukwazisa church. Paakakwazisa chechi akati Mwari havabvunzwe kuti why, vanonzi muri kundiendesepi. Unoziva ndakasara ndakagara ndega ndikati mai havari kuti chii. Zvanzi kana wamusituation yauri, chirega kubvunza Mwari kuti ndeipi yamandipinza nemairi, chivabvunza kuti kwamuri kundiendesa ndekupi. Esther aisagona kubvunza Mwari kuti sei ndiri nherera, but aigona kuti zvakwanzi kuri kudiwa mhandara uku, Mwari maakundiendesa kupi. Situation yawinayo tarisa pamuchinjikwa apa woti Jesu makaroverwa, nepandiri muri kundiendesepi, kwete kuti makandiisirei bandiri, but Mwari muri kundiendesepi, nezvandiri muri kundiendesepi. Ndopandakatanga kunzwisisa kuti in your current state God can do wonders. In your current condition God can do wonders. The moment you call the cross, God can take you somewhere. Kungozvibvunza kuti Mwari muri kundiendesepi. Ndimi Mwari madai muri kundiendesepi. Dai mukadzi uya shirikadzi akasanganidzanwa naElijah akati handikupi chasara chevana vangu, but akanzi ndakuku
vakupa chisingaperi, kureva kuti Mwari havana kuchinja ushirikadzi, Mwari havana kunaisa mvura, vakangomeka sure kuti provision yavepo, kureva kuti your situation inokonekta nemuchinjikwa kana vakubvunza Mwari kuti nezvandiri Mwari muri kundiendesepi, nemamiriro akaita zvinhu Mwari muri kundiendesepi, nepandadarika napo Mwari muri kundiendesepi. Haugoni kuvabvunza kuti why, but you can ask kuti what's next. Muchinjikwa, simba remuchinjikwa, mukadzi iye akapa kukwaisa vanhu akati your condition doesn't need to ask God why. Haana kubvunza Mwari kuti zvandadzingwa naSara muri kuita sei naSara, nekuti Mwari havarwi hondo dzevanhu. Vabatisise, Mwari havarwi hondo dzevanhu. Mwari havana kunomaranzurana naSara kana naAbhurahamu. Vari kungoti paari kuti handigoni kuona mwana achifa, Mwari havana kumubvunza why adzingwa. Vari kuti from now tarisa tsime iri, iwewe naIshmael muchavaka dzinza renyu, tichitangira patsime tichienda kumberi. Ukadaidza Mwari muhondo dzako haukunde, but daidza Mwari pane ramangwana rako. Ukadaidza Mwari pane kwauri kuenda unoenda, ukavadaidza pahondo havapinde. Nekuti wauri kuda kurwa naye anodiwa naMwari, iwe wacho unodiwa naMwari. Do you know kuti your greatest enemy, munhu wauri kushuwira kuti afe, akamusika anomuda? Munhu wauri kugarira pasi uchiti ngaarare nenzara, denga nengirozi dziri kuti ngaalume zvinonaka, kureva kuti hapana chamungarangana chekupfidzisa munhu denga rikapindira pakati pazvo. But denga rinogona kupindira kuti vamuri kupfidzisa vagute, nemi vacho oso mugute, apo denga rinokwana. Maimbozviziva here izvozvo kuti paunopedza 20 hours uchinamata uchinyengetera uchiti God, I am praying that they sleep, I am praying that they walk naked without clothes, I am praying that they die, I am praying that their children fail in school, I am praying that my brothers and sisters go hungry. God does not answer petty prayers. God does not enjoy in human suffering. Munhu wese ari kuchema misodzi nhasi, kune tuvatumwa vakamutarira, nekuti shoko raMwari rinoti anogara pedyo nevane moyo yakapwanyika. Paakadzika kudenga akauya kuzorapa moyo yakapwanyika, akairoverwa nechiremba cheminzwa, akaibayirwa nepfumo kuti moyo yakapwanyika ivumbike. Saka hakuna meeting yamungagara, regai ndikubatsirei samufundisi wenyu kana sababa, hakuna meeting yamungagara, even munhu akakubirai mukaita munamato wekuti ngaafe, Mwari haupinduri. Unoziva kuti Mwari vanogona kuti mapedza kubirwa mota, wobatsira akubirai kuti atendeuke, oramba achidrive, yaakubirai iwo ozouya wokupairi times 2 better than yabiwa. Makambozvifunga nemurangariro kuti mabirwa uno yobva yanze pa yabiwa. Mwari obva vanoti imimi mota iyi makaiisira sidi, iyi mota iyi makaitenga nemari yakabhadharwa chegumi, haigoni kukondeina zviri. Pavaakuidhiraivha vakutoona vatumwa, ivo vapedza kuba. Vari mota yenyu yakanamatirwa namufundisi, haichazobiwa, haichazotsinga vanhu, ndichiropafadza yobva yabiwa. Ari kupinda mota muya uipi huri maari unogona kukundwa neanointing iri mumarata emota, ototendeukira mumota yenyu. But Mwari havasi munhu wekuti vanokusiyai vachimuchichema, vanonogadzirisa pakatorwa, wokupai times 4 yakatorwa, iri benzi iri ratendeuka, imi maakudhiraivha iri nani, vanhu vese vafara, denga raMwari varatidza umwari hwavo. Ndobasa remuchinjikwa kuti Sara akasara achifara, Haga akanova nemufaro. Unoziva kuti Haga paakadzingwa naSara akaratidzwa tsime, she stopped to be a slave. Kudzokera kwaSara kwaiureva kunodzokerazve kunoita muranda. But Mwari vari kuti vadzingwa uri muranda chibvuma kudzingika, zvavatodzingwa Haga chibvuma kudzingika, neuranda hwadi hwapera.
Sara asununguka hachaboekani naishmaeri, iye Haga hachaboekani neuslevi. Mwari vane mhinduro paevery situation, Mwari vane answer paevery circumstance. Zviri kuitika panyika zvamusi kunzwisisa, Mwari vane mhinduro yazvo. Vapei nguva vakuratidzei zvavari kuedza kutsanangura. Kana paine chiri kunetsa, vhurai meso mutendere Mwari kukuratidzai kwamuri kuenda. Unoziva kuti munogona kusangana so kuti magunda daumbokiya magunda aumupfidzisa. Pauri kumukiya hausi kukiya iye, uri kutokiya akamupfeka. Because Bible roti kana maakurarama hamusimi munorarama. Ndini ndinorarama. Kureva kuti vamwe havavharikire madhoo. Kune rimwe timu rakapfekwa nemweya rausingavhariri dhoo. Unogona urichemedza nhasi, chimuona so achichema misodzi. Unoziva kuti Haga ndiri kufunga Haga achisiya pfuma, achisiya mufaro, aine chigubhu chemvura nemwana, achienda murenje rataurwa naSanyamawe rikanzi masikati rinopisa, manheru rinotonhora. Asi Haga anga asina shongwe yegore yekumufukidza masikati nekumudziisa manheru. Aingofamba nechigubhu chemvura. Pasina nguva yakareba chigubhu chaoma. But chakaoma chigubhu kwete muchinjikwa, chakaoma chigubhu nemvura kwete nyasha. Zvinhu zvinooma but nyasha hadziomi. Zvinhu worldly possessions anopera but nyasha hadzipere. Kana tapinda muna Jesu, nyasha hadziperi. It's very easy to fix a man, but it's never possible to fix God. Unozoti unenge wakagara so, ini ndinovanzoona vanhu kandoshanda kubasa remweya iri, ndoshanda nevanhu, unyatsoona kuti murume akaomerwa, chimutarisa so unyatsoona kuti uyu akaomerwa, chitarisa mai avo unyatsoona kuti ava akaomerwa. But chandinofarira manje ndekuti kana wazoomerwa uchine plan, uripo dengariwe romirira chigubhu chipere, because Mwari havadi kubatsirwa nevanhu. Paunenge wazoomerwa usina plan, hanzi Elijah apedza kuuraya vaprofita vaBhaari akanoisa musoro pakati pemakomo arimo, akaisa musoro so achiti imi Mwari vanhu havanzwisisi, ndopari kuburuka Mwari. Kune munhu wandaedza kutaura naye kuti muchinjikwa, simba remuchinjikwa rinongoreva kuti we are all living. Vana vaMwari nekutenda nekuzara kwedu nyasha, ngatirege kupedza nguva tichirongerana, nekuti hazvishandi. Vamwe vacho tikavarongera vakaita BP vakafa, vatumwa vakatovamirira kuti unogona kutonditira utsinye zveshuwa ndikatofa, but pandiri kuenda kudenga mweya wangu uri kuenda for a safe place. As long as ndafira munashe, wauraya nyama haufa wakauraya mweya, nekuti hakuna munhu ari panyika akapiwa simba rekuuraya. Pavakauraya Stephen nematombo, wakauraya nyama yaStephen, mweya wake ukaenda kudenga. Nanhasi Stephen akagara kuvatsvene. Kureva kuti kana maakuuraya napanyama, muri kungozvinetsa nekuzvibatisa tsvina. Hauurayi munhu chaiye ari mumunhu, haurayiki. Kana ndikafa nhasi, inini I'm 100% sure ndoenda. Unoziva kune mazuva andainyanya kukoshesa alarm. Koshesa alarm so. Ndondaipopotera vanhu kana ikasaamiwa. Mazuva ano mukaama kana kusaama nindokosa. Because ndakazviudza kuti kana ndabva panyika there's a safe place. Kana ndiri panyika it's a safe place. Because kana Mwari vanditendera kupagara it's too safe. Kana vanditendera kuenda it's safe. Ndopa unozonzwa Paul achitaura kuti kufa kana kurarama. Ndikafa ndapfuma, ndikararama zvandinakira. Rega kunyanya kutya rufu. Rega kunyanya kutya chi? Rufu. Mweya wako ngaurege kunyanya kutya rufu. Tendera Mwari. I'm telling you this. Ndikafa nhasi, munamato wangu ndekuti Mwari ngavarege kuuya pandiri at the lowest kuvanamata. Vakauya ndiri mumwe, ende umwe munobati kufundisi kuvana, kana Mwari andidana anovachengeta. Muri kunzwa kana andidana anovachengeta. Kana I don't ndivachengete anongondipa nyasha. Because this is the decision that I don't make. This is the decision that grace decides. When do I come on earth
and when do I leave earth. That is not a decision that is in my hands. And I have accepted that my days on earth, it's grace. Going to heaven, it's gaining riches. Saka kana tamuna Kristu, it's very impossible kuti tikonzere misodzi yevamwe kana kukonzerwa misodzi. Amen and amen. Amen and amen. Mwari wedu akanaka. Kunaka kukunda kunaka. Hallelujah. Hallelujah. Wizita la Jesu. Hallelujah. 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 There's an emergency that I want here to attend to. Kurumizai. Mwari vatitire zvakanaka. Kana Mwari vakushanda mumunhu, vanoshandisa simba remuchinjikwa. Kana Mwari vakushanda mumunhu, vanoshandisa simba remuchinjikwa. Why he went to cross, he carried the pain on our behalf. What we are carrying now, it's a temporary pain. The actual pain was carried. Can I tell you this? The pain that we have, kune vanhu vanotya ngozi, kune vanhu vanotya mamhepo, kune vanhu vanotya madhimoni, kune vanhu vanotya mweya yetsvina, asi Mwari avashishidzirwe nemamhepo. Mwari avashishidzirwe nengozi. Mwari avashishidzirwe nemadhimoni. It is finished. Ndoda kuti mumwe munhu abvise mubvunzo unoti why, aise mhinduro inoti what is next. Kana ndiri musituation yandiri, what is next? Munoziva here kuti kune vanhu vakafoira chikoro vamwe kuti vave zvavari? Munoziva here izvozvo? Kune vamwe vanhu vakashaya nzvimbo pazvikoro zvavaida kuti vanosangana nevarume vavainawo nhasi. Muri kutaura ndotara? Kune vamwe vanhu unozonzwa Bhaibheri vachibvunza vadzidzi vachiti uyu munhu uyu zvaakaremara ndiani akatadza, vabereki vake here kana ndiye? Zvikanzi zvakaitwa kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Do you know kuti when there are no storms, there is no evidence of God's power? When there are no storms, hakuna munhu waMwari asingaedzwi, hakuna a Christian asingaedzwi. We all need to overcome our downs and our falls so that we know we are moving with Christ. When Jesus went to the cross, he did not make it automatic. He gave us an opportunity to have faith. But now the faith works. Ndinogara nchinzwa vanhu vachiti takaripa ngozi, kwakaripa ngozi, kwakabviswa chakati, kwakabatwa chakati. But can I repeat this? Hakuna ngozi inoripwa nemunhu. Hakuna ngozi inoripwa neropa remhuka. Hakuna munyama unobviswa neropa remhuka. Minyama yese inobviswa neropa raJesu. Zvinorwadza zvese zvinobviswa neropa raJesu. Pakadeuka ropa raJesu was assurance that we can live in him. Pane mubvunzo wandinogara ndichibvunzwa nema youth and teenagers. Vakuru vanotya wekuti pastor, what happens to nature if I don't follow Christ? Hakuna munhu asiri kurarama munyasha. Tese tiri munyasha. You are either inside grace or outside grace. But uri munyasha. Pakafira Jesu pamuchinjikwa, akafira vanotenda nevasingatendi. Vese akavafira. But kune vari munyasha, kune vari kunze kwenyasha. Asi tese tiri munyasha. Vakutenda mumuchinjikwa nekufa kwake nekumuka kwake vane simba rakawanda kudarika vasati vatenda mariri. But vasina kutenda mariri varimo munyasha. How do I give this? Inini ndongotora munhu akaita saProfesa Nyabadza. Profesa Nyabadza vane vana vavo 5.
kana vakaropafadzwa nemari yakawandisa. Pane vana vanonzi matrustee vanomaneja mari nekuikontrora. Kwozoita vana vanongonzi mupei yekudya chete, ikawanda anofa. Asi kudya achidini hake, achidya, zita achidini hake, achidaidzwa, asi haapiwe maki. Ndo zvakafanana nevanhu vasati vabhabhatidzwa, vasati vagadzimuchira salvation, vasati vaamuna Kristu. Vanowana mabenefits emuchinjikwa, but havana authority. Ari muna Kristu ave neauthority seaiva naKristu. Paanoti kana maane kutenda kunenge emustard seed, muchaita mabasa makuru akadarika andiri kuita. Kureva kuti kana watenda mumuchinjikwa, waane simba rekuita minana nekurarama muminana nekubata minana. But kana usiri musimba iri, you just benefit without practicing the power. Saka Jesu haana kufira vakabhabhatidzwa chete. Jesu haana kufira chidhakwa chaicho, chidhakwa chakadhakwa chakaputa mbanje chine zvese, chinotodiwa naMwari, chitori nelevel yegrace iri pamusoro pacho. Asi yakasiyana neyevanotenda nekuti haaite mabasa, anongobenefita, asina mabasa adi aaita. Ndiri kutsanangura here. Ndo paya paunozonzwa kuti unonzwa munhu achiti but zvakafanana nemvura. Mvura inonayira munhu wese. Kana yakunaya Mwari vakaburutsa mvura, inonayira munhu wese. But anorima anokohwa, asingarimi anongodyawo maonde nemichero yemusango nekuzokweretawo vamwe. Unoziva here kuti kutenda kwako iwewe kuri kubatsira mhuri yenyu? Unoziva here kuti kune varume vari kuchengetwa neminamato yemadzimai? Kana madzimai ari kuchengetwa neminamato yana baba? Kana iwe uri ndururani, handisi kushandisa zita remunhu because vanhu vazofunga kuti mufundisi waprofita. Kana iwewe uri ndururani, mukadzi wako isi ndururani, Mwari vanokuchengeta kuti asarwadziwa. Munoziva kuti kune vamwe vana vanochengetwa neminamato yevabereki. Iye ari ndururani, but Mwari havagoni kurwadzisa mwoyo wemubereki. Zvoreva kuti salvation iri active yamama kana yababa yabatsira salvation iri passive yemwana. Mazvinzwisa? Kureva kuti mumhuri mukaita munhu anonyatsonamata zvekurevesa, anoraramisa vamwe vasati vaakunamata zvekurevesa. Ndinowanzofamba pachiwanze pandakaberekwa. Whenever I go home, ndichingofamba across the yard, ndichingoti Mwari ndinoramba makuva pamusha uno, Mwari ndinoramba makuva pamusha uno, Mwari ndinoramba makuva pamusha uno. Ndiri kurambira makuva nedzimwe hama dzangu dzisati dzakumuziva. Kuti kana ndaramba makuva, mwana vakamwari vakandinzwa nevamwe vanofanira kufa vasati vaane active faith yekuti Mwari anopa upenyu, vanorarama mucovering yandataura inini. Saka kana waane salvation yemuchinjikwa, don't be selfish, cover your family. That's why mchizoona Abraham achinzi ndaakunoparadza Sodom neGomora. Lot nemhuri yake vairarama zvepaSodom neGomora, but Mwari vakanzwa Abraham kuti vabuditse Lot. Kureva kuti kutenda kwaLot kutenda nekukumbira kwaAbraham kwakachengeta Lot. Bhaibheri robva rati kumbirirai hama dzenyu dzisati dzamuziva, namatirai vari pedyo vasati vamuziva. Kureva kuti iwewe unogona kushandisa active salvation yemuchinjikwa kukavha dzimwe hama dzisati dzamuziva. Yozvi ndichitaura dai mumwe munhu ari kuti tiri kuti chii. So Passover inongoreva kuti blood of Jesus was shed kunoripa zvinhu. Izvozvi vanhu vazhinji vanotya chinhu chinonzi avenging spirit. Vanhu vazhinji vanotya chinhu chinonzi marine spirit. Vanhu vazhinji vanotya chinhu chinonzi munyama nengozi. But rega ndikutaurire mangwanani ano, the moment you raise the power of the cross, ropa rechokwadi ndera Jesu. Hakuna ropa rakadeuka risingaripleseki. Hakuna ropa rakadeuka risingaripwe nera Jesu.
zvese zvakakanganisika zvinoripwa neropa raJesu. Vanhu vari kubvunza kuti mama vaendepi? Ndavatuma kune munhu ane situation iri kuda kunamatirwa that I was working with, so ndavadelegata kuti vanomunamatira kuti paari papa padarike, because pane rimwe izwi ratinotaura rinofanira kutaurwa panguva yarinotaurwa risingamire kuti zvatinoda kuti zviite zviite. Amen and amen. Tikarinonoka tinotangirwa nevakaipa. Saka ndanavatuma kunoita a spiritual act of commanding that situation to do what I want it to do. Inini semunhu ndinoda kuti daro, because Mwari vakambonzwa Elijah achirambidza mvura, nesuwo tikataura vanodi vanotinzwa. Amen and amen. Amen and amen. Iyo zvimangwana nano toda kungoti Mwari vatibatsire. Tine mafamilies nema-individuals ari kusimudza chinhu. Munoziva kuti chiri kukanganisa mhuri dzedu nechiri kutikanganisa inyaya yezvatatenda mazviri. If we magnify wrong things, they will be dominant in our lives. If we make less of them, they will go away. They will go away. Ndaitarisa kumhuri yekwedu ndichikura, waiona kuti hondo dzadziriko dzadzakanyanya, but pandakatanga kuziva kuti ropa raJesu rakakura kudzidarika, pandatanga ndatini there's blood that is permanent. The blood of Jesus replaces every blood that was shed in your family. The blood of Jesus replaces every covenant that was wrong that was done in your family. The blood of Jesus reverses every oracle that you are fighting with. Kune mweya yakawanda yatisingatendi kuti inobva. Kune ma-relationships ari kuda kuitwa restored through the blood of Jesus. Ma-relationships ari kuda kugadziriswa nekuda kweropa raJesu. Yokungoti kana Mwari vakatitendera mangwanani anaya kungoti titaure ropa raJesu pazviri. Ndaitarisa nyaya yema-finances nenyaya yema-covenants. Because every stage that you go, it has a covenant behind. Munoona here kuti mwana vabereki mukatenga imba, mwana wenyu hanetswi nekuzotenga. Mubereki akasatenga, there is a barrier that they need to cross. There is a limit that they need to cross. Kune ma-family barriers akatojarwa. Ndaitaura nevamwe sekuru rimwe gore, ndikavabvunza ndikati, sekuru, muri kuitei nevakomana? Vakomana ava hamugoni here kuvatoresa malicense kana kuvaitisa makosi? Zvikanzi munda wangu unozorimwa nani? If they see more, they will not want to go kumusha kunorima. Kureva kuti kune ma-covenants akatoitwa ekuti isusu semhuri tinogumira apa. Isusu semhuri hatiendi uku. Atinofanira kuzoti kana taziva Mwari timarambe. And the curtain was torn. Before Jesus, prophets were the people talking to God. But after him, we can all speak to him. We can all talk to God. We can all go before God. We can all hear from him. We can all talk to him. We can all experience him through the Holy Spirit. Paanoti musabuda muJerusarema kusvika mapfekwa nesimba, aiti musati matanga basa wanai chinhu chakasarudzika chinogara pamusoro penyu uye chichagara pamusoro penyu. Mangwanani ano ndoda kukurudzira mumwe munhu kuti pane zvauri kuita iwewe, pane zvauri kuita iwewe, you need to know kuti ropa raJesu rinondidaritsisa. Kune mibvunzo yakawanda yekuti why am I here? But I want you to ask what's next. Because Mwari havatitori vachitidzosera kumashure. Handisati ndakambonzwa Mwari pavanoita meeting nemunhu vachidiscussa the past. When God meets his people, he discusses the future. Mwari vanongobvunza Adam kuti Adam uripi? Adam anopindura achiti mukadzi wamakandipa. And God did not say kuna Adam. Vanongotaura next step. Nekuda kweizvi uchadya cheziva, ucharwadziwa nemimba. Kureva kuti in every situation that we have,
God just wants to take us to the next level. God just wants to take us to the next level. He is not focusing on what is wrong. He is focusing on taking us to the next level. Ndosaka uchiona kuti mukadzi ane murume muprofita akafa, anoenda kuna Elisha, oti kuna Elisha, muranda wenyu imimi muprofita akafa, akasiya chikwereti. Mwari havana kutaura naElisha kuti ena unodaidza vanhu vechikwereti tiite meeting, kana kuti ena ndaakudzima chikwereti. Ari kuti munei mumba menyu, ndine mafuta, unzai chigubhu tibhadhare mafuta. Kana tabhadhara mafuta, iwe nevana vako morarama nemafuta iwayo. Kureva kuti Mwari pavanouya muupenyu hwedu kubudikidza neropa rakadeuka pamuchinjikwa, vari kutsvaga solution yekuenda kumberi. Pavanosangana nechifeve Jesu, chinonzi nevaJudha tamubata achiita upombwe. Iye panzvimbo yekuti ati ngatimuurayei sezvinotaura shoko raMwari, panguva iyoyo anonyora pasi achiti kana paina asati ambotadza, paari kupedza kuti usanotadzazve. Saka Mwari havazi a punitive God. God is not a God who is going to close your door for you. God is going to open and he's going to correct you and open another door. In whatever situation, he corrects you and open another door. Amen and amen. Yakafira Jesu pamuchinjikwa. Ndinofunga kuti tikatoigona kuti mwana atadza, instead yekuita wiki tichimurowa tichimuinterrogate, ngatimuudzei kuti apa hapaiti, kubva nhasi chiita izvi. Setsika yani yaMwari. Unoona Mwari havasi kumupembedza kuti ramba uchiita. Vari kuti stop but leave. Vangani vedu vanoti vakatadzirwa, vanoti kumunhu chiregedza urarame. Ndaumbobvunza, vangani vedu vane tsika yaJesu yokuti unosvika munhu achiba senyamawe, akatakura TV yako achenda, woti dzosera TV yangu asi usazobisva. Vanoti mapurisa uyai mumutore, ndamubata 100. Pane mumwe mweya, nyika ngaidzidze kuti kunyange uine mukana wekudestroya munhu, but if you can save them like the way our Lord Jesus said, do it. Unodaro kune vamwe vanhu vakatogara nehama dzavo, madzimai avo, nevarume vavo, nevana vavo, vavasati varegerera after 10 years. Ukangoda kuti fambe unzi gore rakati, sakanganwa. Ukangoda kuti utene to the left, unodaro kune vanhu vakabatwa paremote izvezvi nekuda kwemhaka dze2 years, nekuda kwemhaka dze4 years, nekuda kwemhaka dze5 years. Patiri kufanira kungova netsika yemuchinjikwa. Jesu achibayiwa pamuchinjikwa ari kuti forgive them, but they do not know what they are doing. How many times have you forgiven someone? How many times have you forgiven someone? How many times have you given someone life? How many times? How many times have you given someone life or an opportunity to do it again? Kusiya kwematicha chete ndiye anoti ukatadza maths otiita macorrection. Maticha ega, but haadi akatoudzwawo naheadmaster kuti ticha anoita chimwana anoita macorrection. Headmaster wacho akaudzwawo kudistrict zvakabva kuna minister, but unhu hwemunhu ndokuti kana ndamubata ndomufikisa. Mbotarisa ndoda kuti utaure mumwoyo mako kuti Jesu, sekuregerera kwamakaita mhaka dzangu pamuchinjikwa, ndibatsirei kuregerera vanhu vandigere navo, ndibatsirei kuitira vanhu vandigere navo zvakanaka, ndibatsirei kugonesa. Kune vana vatiri kuchengeta, vatakasangana vakauya nana mai vavo, kana kuti vatakasangana varume vedu vainavo, vatiri kuonesa moto izvezvi. Ari kusafira kuti iwe wakazoda baba vake vamubereka. Ndoyaari kuchemera iyo. Ndoyaasina kutomwira tinasi kuti iwewe wakazoda baba vake iye aberekwa. Iwewe wakazoda mai vake iye avepo. Ndoyauri kumurowe, ndoyauri kumusafisira iyoyo. Haana kutadzira. Vana amai chete ndiitire maoko mudenga yakayaka.
uri kurova mwana kuti baba wacho vakanoitirei mwana, asi hausi kuda kurova akaita mwana wacho. Uda kuenjoy akaita mwana, uchirova mwana akaitwa. Wapedza kuti huya mweya wehu huya mweya huya, unogara papi? Mweya uri kutsvaga vari kurarama semweya, vachifamba mumweya, vachinzwa mweya. Kana vakatoda munhu aine mwana wake, chitoda mwana wacho. Kana vakatoona munhu aine mwana wake, chitora. Even akauya achiti ndaita mwana kunze, kana uine hasha, tora bhande uroya aita mwana, kwete kuzorova akaitwa. Handina kuzvitaura izvi, hamuna kuzvinzwa. Ingonzwai kuti ngozi dzinoripwa neropa raJesu, minyama inoripwa neropa raJesu, nyora dzinopedzwa simba neropa rani? RaJesu. Madzikirira anopedzwa simba neropa raJesu, nhamo inopera neropa raJesu, kurwa mumba kunopera neropa raJesu. Vari kurwa vese muzondiona, kunyanya vakarwa svondo rino. Ndiri kutoprofita kana ndoda kuti kupere. Haleluya, haleluya, haleluya. Muchinjikwa Passover, it's a time that we reflect what we have and how we can use it. Passover is the time that we reflect that we are. Ropa raJesu charakanakira ndechoti ngozi dzakaitwa nasekuru vako nasekuru wasekuru wako dzinoripwa neropa raJesu. Ngozi dzichazoitwa dzinoripwa neropa rani? RaJesu. Pane masituations atinotaura nemweya yengozi nemadhimoni tichitenderera, but ko ukatsika munhu. These are realities of life. Handisi kuti tsikai vanhu, ndiri kuti watsika munhu paite accident, waguma munhu afa, what happens? Ndopauri kudzoka woti Mwari, ropa iri ngarirege kuva pamusoro pangu. Kana ndatadza kudhiraivha ndiregererei, but gamuchirai mweya uyu uzorore, urege kurwa neni, nekuti mhosva dzinoripwa nani? Nemi. Patiri kutaura mweya iyi haizi yese yekuti taroya kana kuti tauraya neponi, but pane zvinhu zvakafanana nemaroad accidents atinosangana navo. Pane zvinhu zvakafanana nekuti waberekwa mumhuri mazviri, ndozvandiri kuti zvinoripwa neropa raJesu. Nekuti kana yatoitika accident, I can't reverse it. But chokwadi ndechekuti ropa radeuka, rinoda kuripwa nani? naJesu, kuti ropa iri rirege kuva necharinoreva kuvana vangu kana kwandiri. Mazvinzwisa? But ndiri kutenda kuti pakati pedu hapana anoisira munhu poison, hapana anouraya munhu deliberately, hapana munhu ari kutsika munhu. Asi ndiri kungotenda kuti kana tazopfuura nepakadaro, ngatirege kubuda muna Kristu tonotsvaga n'anga, tonotsvaga madhongi, tonotsvaga mbudzi, tonotsvaga wai, tichiti toda kudeura ropa kuti tiripe ngozi. Atiripe ngozi neropa, nekuti ropa remunhu riri pamusoro peropa remhuka. Hakuna uno inotakura traki. Saka ropa remunhu haribviswi neropa remhuka kana neropa remumwe munhu, nekuti ropa remunhu rakagadzirwa naMwari. Kana raakunyaradzwa, rinonyaradzwa nedenga. Alright, ndine one revelation yandoda kushare nayo ndichinopedza. Mukatarisa kuti patransfiguration Jesu vakaenda naJohn, Peter naJames vachinosangana naElijah naMoses, but akaitwa transfigured ndiJesu, vakafanana naMoses naElijah, vanga vaine maglorified bodies. But Peter, John naJames vakaramba vari in human form, they were not glorified. Kureva kuti kunyangwe Jesu vakaberekwa nemunhu, ropa remunhu rakanga raenda muna Jesu raisachengeta Jesu. Because pawaibayiwa uri pamuchinjikwa, ropa rese riri mumunhu waibayiwa apa pama main arteries kuti ropa rese riri mumunhu ribude. Kureva kuti Jesu pavakafa vachizonovigwa vakanga vasisina ropa, but still vakangonomuka vasina ropa. Kureva kuti
mweya waMwari, the Trinity in Jesus, ndo yaitochengeta muviri, ndo yaitochengeta ropa raJesu. Jesu vaisachengetwa nehuman blood, even pamazuva avo epanyika. Jesu vaisachengetwa nehuman flesh, even pamazuva avo epanyika. Ndosaka uchiona kuti Jesu vakaita complete 40 nights and 40 days vasina kudya. Elijah paakaita 40 nights and 40 days akapiwa miraculous food to eat, so that it could last him for 40 days and 40 nights. But because Jesus vachitouya panyika, kunyangwe vakaberekwa nemunhu, vakauya neglorified body, and pavakadzokera kudenga, vakadzokera the glorified body. Saka Jesu havana kumbobvira vafanana nesu 100%. Vakangoya vaine nature yeumwari yanga yakasiyana nesu. Hakuna zvemumwe munhu. Ndoda kuverenga kuna pane scripture ndakupai iri kuna John, mukandiisirawo scripture John 14:6, mungandibatsira zvakanyanya. Pama scriptures andaisa ndiisire pawall, ndiisire pamadziro, ndiiverenge. Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hakuna anoya kuna Baba kusiya kwangu. Amen and amen. Acts chapter number 4 verse 12. And in no one else is there salvation, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Acts chapter number 4 verse 12. John chapter number 14 verse 6. Kuna John, it's first person speaking. Ndimari vari kutaura. Kuna X zvakuzonyorwa na Paul iadi aenda. Kureva kuti hakuna rimwe zita ratichaponeswa naro. Kureva kuti even kukaita ng'anga, even kukaita mazita pamusoro penyika yevapenyu vachazorarama, hakuna zita ratingaponeswa naro. Uye hakuna mhaka inoripwa nechimwe chinhu kusiya kwezita raJesu. Pazvese zvinorema nezvese zvinonakidza tofanira kungodzokorora zita rinoti Jesus. Pane mazuva andakambotaura ndikati, kana uri kutadza kunamata, wakaremerwa, wapfuura nepanorwadza, ingobata peni nepepa, ungoramba uchinyora kuti Jesus, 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 kusvika shiti razara. Uchingonyora kuti Jesu, Jesu, especially if you want to commit suicide. Ukanzwa nguva yekuti ndakuda kufa, ukatanga kutaura mazwi anoti Jesus, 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 by the time you reach 5 or 6, mweya wesuicide unobva, mweya wedistraction unobva, mweya wekuparadza unobva. Nekuti Bible have given us assurance that I am the way, the truth, and the life. Remember, iri kuti I am the way, I am the truth, and I am the life. Meaning to say there's no way out of your situation without naming Jesus. There's no truth without Jesus. There's no life without Jesus. If you want life, speak Jesus. If you want a way, speak Jesus. If you want truth, speak Jesus. So there's no complete truth minus Jesus. There's no complete life minus Jesus. There's no complete way minus Jesus. Kana wakuda nzira, daita zita raJesu. Kana wakuda upenyu, daita zita raJesu. Kana wakuda chokwadi, daita zita raJesu. Pane zviri zvese zvavanzwa, taura zita raJesu. Pachokwadi, tsvaga Jesu. Pakurarama, tsvaga Jesu. Ukatsvaga Jesu panzira, ukatsvaga Jesu pachokwadi, ukatsvaga Jesu muupenyu, zvinhu zvese zvaunoda zvaringana. There's no truth outside Jesus. There's no life outside Jesus. There's no way outside Jesus. Kungozvinzwisisa kuti in every circumstance, if I need a way, I need to pronounce Jesus. If I need life, I need to pronounce Jesus. If I need truth, I need to speak Jesus. Kana wakuda chokwadi usabvunze vanhu, bvunza Mweya Mutsvene. Kana wakuda chokwadi, nekuti vanhu vanokuudza zvavakanzwa uye zvavanotenda mazviri. But ukatenda muna Jesu, and every sin or every success
If you are in sin, you mention Jesus, you go out. If you are in any situation, you mention Jesus, you go out. Rimwe zuva ndakamiswa nemapurisa. Then vanhu vazhinji vakaomerwa vanoshandisa rimwe zita. Handicharipedzi. Munhu akaomerwa anodaidzira sairo. Then ini ndakaomerwa ndaunyatsoona kuti panapa ndiri kuspeeda. Mota yangu yaiva 173 on the clock. Ndamiswa. And I knew very well kuti ndonorara mukati. And ndaiva all night. Ndaifanira kuzotaurira chechi kuti semufundisi vasina kuuya panapa. Akandibata akati, you are sleeping inside. I said, my Lord Jesus, what is this Jesus? Akanditarisa akati, what have you said? I said Jesus. Zvanzi, what do you do? That I'm a pastor. Zvanzi, pastor drive nicely. Pastor drive nicely. Don't do this, you die, we want to hear the word. And I didn't all night. Chifungai kuti dai ndakadzokorora izwi ramunodzokorora riya pamunoomerwa. Pamwe pacho pauri kutadza kubuda imhando yekudaidzira kwauri kuita. Pamwe pacho murume akutuka akupopotera ita, my Lord Jesus. Anotya kurowa. Hakuna munhu anorowa uchiti Jesu ndokutenda haarowi. I'm repeating this. Mambo uya kuchechi haakurowi. But ukati uri imbwa yemunhu haufungi unoroweka. But ukangoti Jesu ndokutendai, Jesu ndokutendai, unoita zvinonetsa kurowa munhu ari kudaidza zita raJesu. Pamwe pacho ndiri kuti kana tasvika pakaoma, tasvika pakurwadziwa, tasvika pakuremerwa, ngatingoita habit yekudaidzira izwi rinoti Jesus, yekudaidzira izwi rekuti my Lord, my Savior Jesus. Tirege kushandisa mazwi akafanana nenyika. Randataura moriziva ende mese munoridzokorora. Chinhu chikapwanyika kapekapwanyika unoridaidzira handisi hangu kudzokorora ndinoiswa pasocial media zuva risati ranyora. But ndiri kuti pamwe pacho pauri kuende zveshuwa ndainyatsozwa kuti musiyo. Ende pamwe pacho ndakawarairwa. Ndinowanzotry kumaintaina kusasvika ikoko. But pamwe pacho ukaitsika ukawarairwa inoenda. Ndakawarairwa ikadi ikaenda. But ndiri kuti pandakanzi ende aita kuti ondinyorera tiketi. And mandakati, my Lord Jesus, what is this? Ndanga ndisikatauri naye, but I was thinking of the all night. Ene ndaiziva kuti hama yepedyo ndikaifonera inobva ndakagara ndichikutaurira haifambai zvakanaka. Ndaiziva kuti that statement is coming very soon. So hapana munhu wandaigona kufonera nguva iyoyo aindinzwisisa kusiya kwekudaidza kuti Jesus. Imi muri kusekei hama yacho asi muri kuiziva. Ndiri kuti pane hama yandaigona kungoti ndikafonera kuti shamari ndabata ndinogara ndichitaura kuti muri kumanyirepi ngatifambei zvakadii zvakanaka. So ndaingozodzokorora nyaya yekuti akufoneki uyo ari apa ndaingodzokorora kuti Lord, what is this? My Lord Jesus. Hanzi unoitei? I'm a pastor. Hanzi pfuura uende. Kureva kuti pamwe pacho mumwe musi ndakamira muqueue ndakapfeka t-shirt yepanapa yakanzi AFM. Queue yakareba tichita maTIP. Pangopfuura munhu akanzi t-shirt unowekuzimura akati t-shirt yekuchechi kwedu munopinda in here kana off. Ndikati kwatiri kubva hakuna in kana off. But ndinotenda kuti dzese dzina Mwari. Ndikanzi munoitei? Ndikati bati mupassport yenyu iri panamuratidza. Vakaita zvanzi muri pastor nditeerei. Kureva kuti t-shirt yakandisevha vanhu 19 vanga vari pamberi. Pamwe pacho chiri kutitadzisa kuenda kumberi ndechekuti zvaJesu zviri pa evidence yemuchinjikwa iri patiri ishoma. Let's increase the evidence of the cross in our lifestyle. Let's increase the victory of the cross in our lifestyle. Let's increase the name that makes a difference in our lives. Imboti kana manetsana kumba munyamunga wakanetsana mainyamunga wachipenga kuti mainyamunga Mwari vasare vachikunyaradza indotaura nemi masikati. Usati wabuda dhoo ananga watoti zvapera. Kungoti Mwari ngaasare achikubatsirai. But ukati haunzwisisi zveshuwa mweya wekusanzwisisa unouya. But ukamuti Mwari ngaakubatsirei, Mwari wacho unomubatsira ubva anyevenuka. Do you know kuti the vocabulary we use, it's a key to the spiritual corridors, either evil or good. The vocabulary that we use. The vocabulary. Ndaitaura nomwe munhu achiti mufundisi, I regret meeting this woman.
And remember kuti mweya wenharo, mweya wekukakanyara nemweya wekuruma unobva wawanda pamukadzi wako, because you are in a state of regretting. All right. We want to use the cross. Ndedzipi mhaka dzinofana kuripwa? Ndedzipi hondo dzinofana kuripwa? Ndeapi mazita anofana kuripwa? Ndeapi mazita anofana kuripwa? Ndedzipi mhaka dzinofana kuripwa? Ndedzipi hondo dzinofana kuripwa? Praise him. Mwari ngavatibatsire. Mwari ngavatiitire zvakanaka masikati ano. Raunamata nevanhu vanonyatsoziva kuti isusu semhuri tine mamwe macovenants atairemekedza akatishishidzira. Asi ndanzwa shoko raMwari kuti the purpose of the blood of Jesus is to remove every blood that was working in my life. There's a stronger blood and there's a lesser blood. Kune ropa rembudzi, kune ropa revanhu, kune ropa raJesu. Akana pasina munondisevha kufamba nekushanda. Madhimoni anetsa kushanda nawo. Ndoda kudhila nemweya yekuti mweya yengozi iyaya yamaimbogara nayo. Remember kuti kana makaripa ngozi mucharipa futi, because inogona kungonyarara kwemazuva hainyarare forever. Kana makaripa madhimoni munomaripa kwemazuva haaripike kwenguva yakareba, nekuti ropa remhuka rinoora neropa renzvimbo, ropa rese rinoora kusiya kweropa raJesu, a permanent solution to the problems. Macovenants anodamburwa nezita raJesu. All right. Kana uri ipapo mweya iwoyo uripo pauri ngaubude. Kana paine mweya wakangogarawo zvawo, even iri ngozi yakamboripwa but ikanyarara, ngaichibva yaripwa kekupedzisira, because he said it is finished. Okay. Mwari ngaatibatsire masikati ano. 12 dzangokwana. If there is an avenging covenant that was sacrificed in a family and that is working in a family, we must replace it with the power of the Holy Ghost. Simba rekuripwa kwezvinhu, kwemamepo, kwemadhimoni, kwemweya yetsvina, anongoripwa nezita raJesu. Izvi ndichitaura kudai so, kune mweya yakawanda inoramba kuenda. Unoziva kuti pamwe pacho chiri kutotitadzisa kuenda ku next level inyaya yekuti ropa raJesu rakarambidzwa. Kuri kushanda ropa remhuka muupenyu hwenyu, kuri kushanda ropa revamwe vanhu, kuri kushanda mhiko dzevamwe vanhu. Ichiimbirwa nepraise team. Kana varipo ngavauye, kana vasipo tinonamatira vanorwara. Asi ndiri kuziva kuti izvezvi so munzvimbo dzemweya kune vanhu vatofanira kuturika maoko. Izvezvi kune vanhu vatinofanira kuturika maoko, wokuti unotonyatsoziva kuti ndine zvimwe zvinhu zvangu. Ende vamwe vanhu vacho vaitourayiwa musati mazvarwa, but vangorimo mumhuri, vanongorarama mumhuri menyu, vashorarama muupenyu hwako. Maelders muzondibatsirawo, praise team. Ropa raJesu, ropa raJesu, ariperi, arizoperi simba. Ropa raJesu, ropa raJesu, ariperi, arizoperi simba. Ropa raJesu, ropa raJesu, ariperi, arizoperi
ropa